Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Abereki, ndakamira pano kudaika. Handina kusimuka kuti ndizoparidza, asi ndamira pano kuti ndizodzidzisa zvandaoneswa neMweya Mutsvene. Rufaro kwamuri. Amen. Mapostora kunze uku hakuna kumira mushe. Ndaona taraswa nemudzimu unoera. Uye ndaona takatakurana nemhemorero huru kwazvo tikaramba tichiita maitiro atiri kuita aya. Heri, Johnmat, search by the region. Hai. Mapostora nguva yanga ichimba amai avo ndaoneswa mabhotoro maviri. Rimwe ranga riine koku, uye rimwe ranga riine fanta. Mapostori muchiratidzo ichi ndaramba ndakatarisa mabhotoro aye. Pasvika kamwe kaghetto yuti kakatanga kudira koku iye mubhodhoro refanda. Saka zvadaro ndabvunza denga mapostori ndikati, seiko mambo? Zvinorevei izvi? Uye ndapuhwa tsananguro naRabhi. Denga radudza mapostori kuti koku nefanta hazvife zvakagara mubhodhoro rimwe chete. Ipapo ndaramba ndichibvunza denga ndikati, baba, vana venyu vebvudzi pfupi ava havangazonzwisise, nyatsodudzirai. Saka zvandave kukuudzai izvika izvi ndizvo zvataurwa nedenga mapostori. Mapostora denga riri kuti iro panhau yekoko nefanda iyikai. Chimwe nechimwe chinouya chiri mubhodhoro macho hazvife zvakasangana. Saka kunemi vanhu, hanzi nedenga hakuna murume ari muAfrica anoti ndine mukadzi, iye mukadzi achigara kuchando. Madzibaba, hamusi makaita chikamarizimi rapo? Baba makawo musati nyangu dzeba, siye Mweya utaure. Makatikanganisa pano tokura inoshamwe mutowa. Hande yedu amuprofiti. Vana veAfrica, hanzi naMweya, wese anozvita ane murume kana mukadzi ari kunze kweAfrica, iye ari muZimbabwe muno, hazviko izvozvo, zvinopera nemusodzi, nekuti iwayoka anenge ari manyepo. Sezvamunoziva kuti vanonyepera denga vachakandwa mujeri repurgatoria. Ndimbi yeovhesi musondozi. Tinochema takatarisa muchinjiko. Tinochema takatarisa muchinjiko. Varume kana ndafa. Varume kana ndafa. Varume kana ndafa. Chokwadi muchandifunga. Tinochema takatarisa muchinjiko. Tinochema takatarisa muchinjiko. Varume kana ndafa. Varume kana ndafa. Varume kana ndafa. Chokwadi muchandifunga.